Muroora wenyu Kylie Wataiti atsamwisa Shadhaya mushure mekunge asvora mota yatengwa naShadhaya. Akati munhu wemurume haafaniri kuona pamusoro pemota. Mota yemurume chaiye inofanira kuratidza kuti ndeyababa. Zvino Shadhaya ari kuti akagaragara okanda rimwe statement, akagaragara okandazve. Musakangamuka kuti musikana agarai single mother. Shadhaya haaiti izvozvo. Iye mukomana weLeno Uperishu. Amen. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button kuti nyaya dzedu dzifambe. So first response yake anyorera taita akati munhu wemurume hazvingoiti kutora mukadzi ane mavhidhiyo umwe murume ari pamusoro pake #tisataure mazita. Ende isusu tinoziva kuti response iyi iri kuenda kunani. Abva azonyora iye a few hours later akati iye Kiki Cape Town filthy edition faulty transmission willing buyers hurry now 2003 model used very much. Mamaira above 10 zvirozvo. Engine needs lubrication to start. Multi body counts. Cotton camera many angles. A mod yema missionary uses a pese paungafungira kuti pangapinda napo fuel. Bad sound system. Extremely dirty. Huyai varungu mutore kabamba dashka aka. Kindly call or WhatsApp us on. Ndobva aisa namba yake. Agara zvakare zvikamuremera mukomana arwadziwa zvikuru nekutukirwa mota yake yaakashandira hard achiposta iwo maLeno Uperishiwa vedu vega. Anyora akati little dirty bishu ndozvaanyora a few hours later. Zvamukunda ndobva azogara zvakare pasi akanyora. Unoziva kune mabishu aye angoriwo normal pasikiri ravo. Kozoita tuya tumabishu twepondo twetsvina so tunenge tuchitosemesa hatugeze tuchinhuhwa mukanwa hapwa kana tangaza yacho twekuti itoto I'm very sure paunobvisa bhurugwa unoita kunze fe kumeso nehwema. Apa bhurugwa rakanamira netsvina unogona kungobata chigodo chedhodho uchida kupuruzira dako iwe wotora woti ndawana mukadzi semaiwo zvimwe amana. Ndobva azotaura achikomenta picture rataiti achitenga maruva akati panenge pane queue yevanhurume vari kurara nemukadzi wako then iwe wozowira kumashure wakasenga maruva. Man, whatever you do, please don't be the guy with the flowers. Azonyora akati pane vanhu vari kumuthreatena muri wiki skiri renyu harina kana plan. Pane munhu anyora neghost akati dakukumamisa nhasi mira uone na1 tiri kuya padheni pako zvimwe makuda kungotituka mahara. We have been giving you warning but you still continue to harass people. Today dakukuuraya namai vangu nemagangster angu. So abva anyora akati hamutityise guys. Ari kufungira iye vana taiti kuti vane zvavari kuplana kumuita. But handizivi kuti mukomana chinonyanza kumurwadza chii. Zvinhu kazvepasocial media. Kiki angonyorawo zvaafunga achicelebratawo BM yake zvinhu zvecontent asi iye Shadhaya anobva apinda neheart agara iye anovenga zvinhu zvisina kuitwa nenzira yake. Mukomana ari handizive was very conservative anorarama kupast haasi kugona kuaccepta kuti vana Kiki nataiti vanoda kuita content yavo yekupenga dei achingobvuma izvozvozvo angosiyana nazvo but anotosemeswa nerelationship yavo. Ndosaka ataura zvokuti for every car pane one mirror rekutarisa like one glass for kutarisa mberi then 4 review mirrors dzese dzinotarisa kumashure. Iwe taiti waifanira kutarisa kumashure kwemunhu auri kurara naye uyu kuti munhu akaita sei. Asi wakadyisa timu mukomana and kumen's conference taiti haasi kudiwa napresident. Zvinhu zvacho zvakaoma.